Hello, good people. Hello, people. Hello, guys, and welcome back again. Panapa Pazimu Reality ITV. Panapa tinobata nyaya dzinopisa, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza. Tinoenda nadzo panapa tichidiscussa, tichionesana zviri kuitika, tichipanana mazano, tichipanana matips ekuti tingapedze matambudziko sei. Ndadzokera futi kuchechi kwa Prophet kuda kwashe Jose kwataona kwada kuti tiona testimony mweri powerful ya gogo vane 6 months vakangorara zvavakaita so then vane 3 months vasingadye vanoda zvekupiwa nemachubu zvimwe zvazvo saka ma1 chero sada kuona kuti zvondambudziko rakakura seiri ringapedzwe sei. Mwari waProfeti kuda kwashe Jose anorito sei dambudziko rakadaiwo. But before sandapinda panyaya iyi zvizere guys, kana pachinge paina nemabusiness avo nemakambani avo ada kumaketa panapa paZimu Reality ITV vakasununga kuti bata panamba dzangu dzinoti 0774 045235 ndizo namba dzatobatika. Uyezve guys, ndifuna muri kuona pane zvinhu zvekufamba pazasi apo, pane Facebook page yakanzi DJ Spark ZW, pane YouTube channel yakanzi Zimu Reality ITV. Uyezve namba ipapa munhu kudzikopa futi papa kune wane business. We are open for business kuti te business tese pamwe chete. But for now rega tichimbonzwe nyaya iyi zvizere timbeyatsoiterere tinyatsoona kuti zvakazofamba sei dambudziko rakaita sei yakasoroviwa sei pane pakashata. What is happening now, Gogo? What's Kojika? For how many? For how long? We're going to run 6 months. 6 months. For Sajika, when are you going to say 3 months. 3 months? How much going to tube? Are you hearing this one, Mama? Yes. For 3 months? Yeah. This is too much. You mean for 3 months, Varuto Jiswane tube? Are you hearing this? Yes. She's saying for 3 months, Varuto Jiswane tube. So we want to pray for you, right? Amen. Before we pray for you, look at your condition. Just look. Before we pray, can you see it? Mine? Oh my Jesus. But for 3 months she couldn't eat. Oh, this is, you know, I don't know how to explain this, emotional. 3 months. If you look at the condition, no movement right now. She's not moving. She's not moving an inch at all. She's just opening her mouth like this. All right. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. In the name of Jesus, we declare from now on, be healed completely. In Jesus' name. Huh? Okay. One thing I like about the Prophet kuda kwashe Jose, hapana zvinomboitwa stereki. Be healed in Jesus' name. Be healed. You know, something like that. Atimbotana zvema prayers mamwe 20 years. Chimboroba desk lichimboita say no. Be healed in Jesus' name. Thank you. Vanaz, you are free. In Jesus' name. Gogo, my voice for Vanaz. Next garages. Thank you, Jesus. Amen. Sumkai. Mukai. Mapora. Sumkai. What about today, Troy? Can you help me? Try to make a stand.
Kumbera Jesse Maoko Power. All right. Make your own sit on a chair. Yes, open. Thank you. Good. Thank you. Right. Gogo. Mwari vakusunungurai. Anika. Sunguzema okwei. Ogerese zvakanaka. Sunguzema oko gogo. Sunguzema oko. Nestera Jesu maporesi wanitika? Ndizoka? Amen. Amen. She's free. All right. Most of our time, she's free. Amen. Before I go, someday in the maybe you've got a big testimony you want to tell me. Or share tell me. Alright. Akati matestimony awo mango matestimony mahombe aya andika atinogona yanzondombodiscussa nezvawo tichimbonzwawo nyaya dzematestimony mahombe. But if you check gogo ava vanogara vangori flat andika vangangori flat vachitoita zvekupiwa chikafu nendimaiyo, but now vakutokwanisa kugara vakukwanisa to say and healing is a process. Saka amanaka takutaura zvepower. Prophet kuda kwashe Jose vane power. Tofanira kungotendawo kuti Mwari akasimudzawo vanhu vaMwari varanda vake muno muZimbabwe. Taizviona zvichiitwa naPastor Chris, taizviona zvichiitwa naTB Joshua, but tasati tambozozviona zvichirohwa munomu zvekutodaro. Then takanzomona mumwe munhu akazanga healing ngekada kuipa so ndiProphet weutamagaya ndo wairohwa healing yakaipa so. Saka kana tichinge tasimudzirwawo varanda vaMwari naMwari ngatiumberere maoko, ngatisangodisei. So ndo zvikuitika izvi guys, ndingokupewo katuru mungoziva zvinenge zvichiitika. Prophet kuda kwashe Jose vanonamatira kunzvimbo yeCity Sports Center, havabhadharise ma1-on-1, it's for free. Zvese zviri kuitwa zvoitwa pachena, hapana munhu anobhadhariswa. Prophet kuda kwashe Jose wakaona wakubhadhariswa zvatasangana nescama. Wakaona wangonzi ndipe mari chete kunamatirwa nemunhu waMwari iscama chibva wabata munhu. So guys, thank you very much for watching. Thanks for supporting Zimrat ITV. Kauchingo chitiona uri ku YouTube, please don't forget to subscribe Zimrat ITV. Kauchingo chitiona uri ku Facebook, please don't forget to follow DJ Sparks ZW. Ndio ma page edi iwaya. But before sort of follow DJ Sparks, please follow Jesus Christ. Sa ishe na mponesi upenyo wako. Follow Jesus Christ. Ave ishe na mponesi upenyo wako. Otherwise for that, I am out.